Kingdom business. Only per day. Tinotenda Mwari vekudenga vanotikomborera vanotichengeta tinofara tinavo Mwari vekudenga zvese zvavanotipa isu tinotenda Mwari vekudenga vanotikomborera vanotichengeta tinofara tinavo Mwari vekudenga zvese zvavanotipa isu tinotenda fara nemukuchema munomirawo nesu isu vana venyu tinovimbawo nemi tsitsi dzamunadzo hanzi hadzimbopera shoko renyu rakataura wani Mwari we ndikafunga zuva riye Mwari makandinunura dai manga musipona ichemawo nani ndinotenda muri iya yamakandipa nhasi tiri kufara wani Mwari we tinotenda Mwari vekudenga vanotikomborera vanotichengeta tinofara tinavo Mwari vekudenga zvese zvavanotipa isu tinotenda Mwari vekudenga vanotikomborera vanotichengeta tinofara tinavo Mwari vekudenga zvese zvavanotipa isu tinotenda Ije wangu ndimi mnondikondera muupenyu wangu ije makatendeka ndinovimba nemi ndinofara ndinemi hapana chandinotya ije wangu mnondichengeta kubva pano nhasi ije wangu manditendera muna mune matambudziko ije mnondiritira pfugama makomborero dai mawedzera mukandidana ije wangu ini yandirambe tinotenda Mwari vekudenga vanotikomborera vanotichengeta tinofara tinavo Mwari vekudenga zvese zvavanotipa isu tinotenda Mwari vekudenga vanotikomborera vanotichengeta tinofara tinavo Mwari vekudenga zvese zvavanotipa isu tinotenda fara nemukuchema munomirawo nesu isu vana venyu tinovimbawo nemi tsitsi dzamunadzo hanzi hadzimbopera shoko renyu rakataura wani Mwari we ndikafunga zuva riye Mwari makandinunura dai manga musipona ichemawo nemi ndinotenda muri iya yamakandipa nhasi tiri kufara wani Mwari we tinotenda Mwari vekudenga vanotikomborera vanotichengeta tinofara tinavo Mwari vekudenga